Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nema reactions nema likes. Regai tibva tapinda muchirongwa chedu chatadzoka takakubatirai. Saka kana uine ma comments ako aunenge uinawo, feel free to bring your audio kana kuti comment yako ku inbox kwangu, then ndozobatanidza, then I will post. Hanzi pana mai nababa avo vari kuti vakaromba vainge vachibvunza kuti ko mari yeurombwa kana kuri kunzi zvikazonzi zvinenge zvadhakwa, mari yacho munoramba muinayo here? Avo zvakatooma wena, madii magara mangojoinisa vana venyu muurombwa hwacho, zvingopera kahwani, vasazotambura kana mafa, chero mukati vaende kuChina. Pamunofa matambudziko anotanga vari ikoko. They can't enjoy because chikwambo chiya chinotora zvinhu zvacho zvese. Even if ukanzi watenga munda iwoyo unotsakatika zvekuti hauzvinzwisise, haurimiki. Kumusha kwedu kune rimwe plot rainge riri remunhu ainge akaromba, chero borehole repo harichabudi mvura, submersible pump chaiyo yakangonyarara. Borehole rine mapaipi mukoma kunzi radhirika. Ndo pandakadzidza kuti chese chakashandwa nechikwambo, upfumi ihwohwo hunenge husiri wako. Munhu mukomanashi aimbopota achitipawo peace job kumusha kwedu uko. Iko zvino ndiye munhu ava kutoita chimadhumbe. Chokwadi ichi chandiri kutaura chekuti munhu uyu aitotipawo mari chopamba pake, asi nawo haungambomuzivi kuti ndo munhu akatombokwira ndege kuenda kuchikoro here kuita vana 4, munhu 196 basa dololo. Hazvina maturo zvekuromba izvi. Vasati varomba zvavo, namatai Mwari, mumukudze, mumupe mbiri. Ngatishandei varume tisachiva zvinhu izvi mukomanashi pamberi nebasa pashoma, ipapo Mwari anoropafadza. As long pasina kudeurwa ropa oro kunyunyutirwa, let us hustle zvichaita. Document iyo yandakatumidzirwa pane imwe confession iya yevaya vainge vaine mubvunzo wavo vachiti kokana kuri kunzi zvikanzi zvadhakwa, mari yeurombwa chii chinozoitika pavana vedu, mavhiza aya awo avanenge vakapiwa vaenda kumhiri kwemakungwa, zvinozongodhakwa here? Ndo wainge uri mubvunzo wavo iwoyo. So let's hope kuti mapindurwa vahanzvadzi. Hanzi kunyangwe vana venyu mukati vange vachienda kuChina, pavanofa hanzi matambudziko vanongotanga kusangana nawo variko ikoko, zvinenge zvisina basa nekuti waenda kupi. Hanzi chikwambo ichi chinenge chichingoteverera. Iniwo mubvunzo wangu unoti, ko vakadzi vaya vekuti vanenge vakadanana nevarume vakaromba, toti munhu iyeye oregedza kushandiswa paurombwa, chikwambo chacho chinozoteverera futi here zvimari izvozvo zvinenge zvakapiwa vamugirlfriend? Hamenowo kuti munopaonawo sei vedare? Let us try to have a discussion. Ngati vataenda pane imwe comment iyo yandakatumidzirwa. Hanzi avo amai vari kufunga kunoromba nemurume wavo, komadii matsvaga business, kabusiness kekutanga sezvamuri kufunga izvozvo nemari iyoyo. Ndinoona sekuti zviri nani, because hakuna chinhu chaSatani chisingazopanduki. Handina zvangu akawanda, ndiri kuona sekunge mukuda kungotinzwa. Zvakangooma hazvo vedwe. Vamwe vanenge vanotoya vaine violence, saka vanzvadzi vaya ivo vaiti hanzi vakatomboreiza mari before. Hanzi mukoma, kana tafunga nhau iyi yekuromba, hakusi kunzi kunamata hatinamati, tinotonamata, asi takatombounganidza mari tikabirwa mari nematsotsi mumesina. Kana uri munhu wenhamo mukoma, zvokwadi unenge uri wenhamo. Zvakaitika takabva nebhazi iro ratakakwira muJoburg ndokubva tachizoti tava mumesina mutown. Bhazi rikabva raputika vhiri ndokubva rachizotanga kugadzirwa. Nemurume wangu takaburuka tichiti
kuda kuendawo kunotsvaka KFC. Mukoma takangoteverwa nemamwe matsotsi amene kuti vakazviziva sei kuti tainge tiine mari, vakangotiburitsira mapanga avo katoti kwatiri hunzai mari. Murume wangu vakamuisa banga pahuro vakati tinokubaya izvezvi. Mushure mekunge aedza kuda kurwidzana navo, takavaverengera mari tikavapa mukoma, vakatidzosera 1000 rands vakati chitsvakiraiwo vana majigi. Yainge isina zvayo kuwanda mari yacho, but tainge titori netarisiro yekuti kana tikazosvika kumba tichatsvakawo zvekuita. Vedare ndo message imwe iyo yandakazotumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu mushure mekunge vaverengawo mamwe macomments vakati vanhu vari kundituka mucomment section, but dai vakwanisa kunzwisisa kuti ndiri kungoda advice sezvo tamboedza. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panext comment. Comment inotevera yakamira sekudai. Hanzi vekumitiswa nevachikomba mahure haana zororo naMwari. Anyway, hapana chisingabudi, one day zvichakuwanai. Ndo comment yahaiti iyo. Then pane imwe comment zvekare yandakatumidzirwa. Hanzi vanhu vane hutsinye mukoma, kuuraya munhu nekuda visa chete, ndarwadziwa. Kana kuri kunzi munenge muine macomments enyu kana kuti matopics amunenge muchida kukurukura nezvawo, even if it is not a secret, munokwanisa kuuya nematopics iwawo tokupai platform. Either munoisa voice note kana makasununguka munoita zvekare zvekutaipa. Imwe comment yakamira sekudai. Hanzi hapana mweya wemunhu unorova, mwana iyeye wamakauraya yatova ngozi inotoda kutoripwa, watova urombwa uo, zvatotanga makarombeswa. Mukoma nditendereiwo nditaure kurwadziwa kwangu. Iniwo kusaidi kwangu vakaona here zvakafanira kudya mwana weumwe munhu? Ko vakadii kudya wavo? Ko mwana aizivei hake? Madzibaba ivavo ngavakuurayei, hamuna moyo imi uye hamudi kubatsirwa. Rubatsiro rwei rwaunoda iwewe uri mhondi? Nyaya iyi yabva yandifungidza imwe confession yandaverenga yemusikana uyo anoti akavimbiswa 8000 rands hanzi neng'anga yekuMalawi kuita kutambwa chekuseri chaicho. Hanzi ng'anga iya yekuMalawi takasangana nayo pataxi rank. Ndaenda kunoona friend yangu muSouth African, musikana uyo anga achitaura nyaya yake. Hanzi tiri pataxi rank kudaro kunze kwainge kuchipisa musi wacho iwoyo, tikabva tatsvaka zvedu pekugara kwava kutenga machips nedrink redu. Friend yangu ainge aine kamwana kake kacheche, vainge vakamirira kuti murume wake ange achizouya achizovatora, saka vakamumirira kudaro. Hanzi pakabva pachizosvika umwe murume uyo ainge ari wekuMalawi, ainge akatopfeka semapfekero awo anoita vanhu vechimuslim. Hanzi ndo mapfekero ainge akaita. Akasvika pavari vakatanga kukurukura achiita sekunge achimupfimba, akazomuudza kuti mwana wenyu uyu anenge ari kurwara nenhova yepahuma apa. Hanzi mwana wacho ainge akatsvuka ropa apa pamhanza, akanzi inhova iyoyo. Saka akazoti ndava kuenda neshamwari yako uyu tiende tinotenga salt yekudzinga zvikwambo. Vakaenda pane kamwe kashopu. Hanzi vaenda kumashopu kuya ndopa akazomuudza kuti iwewe ndanga ndichifungidzira kuti ndike ndichitaura nefriend yako, then kana ndataura nefriend yako ndikuda bvudzi remwana mucheche, pane zvatikuda kurishandisa, saka ndichamupa 8000. Uyuwo nehundyire akabva ati mari iyoyo ndinoida. Kwava kuchizonzi ndichakupa chigero, then wobva wagera mwana iyeye wondipa bvudzi. Vachidzoka shamwari yacho akati chibatawo mwana wangu uyu ndoda kumboenda kunorasa mvura. Ava kuenda ake kunorasa mvura asingazvizivi kuti ainge atosiyira shumba mwana wake. Hanzi vakabva vachizogera mwana uya bvudzi rekugotsi. Iye haana kana chaakamboona kuti mwana ainge atogerwa bvudzi. Saka murume iyeye hanzi ainge akandivimbisa mari, but handina mari yandakambopiwa. Kuzotodzokera mutauni ndikamumirira ndichiti zvimwe kuda munhu achauya kuzondipa mari, but munhu haana kuuya kuzondipa mari. Kudzamara ndazotoona kutoti munhu uyu
akatondinyepera ndokubva achizotaura neimwe x yake. X uya akazotouya akazomubatsira kwava kudzokera kulocation uko kwaainge achigara. Hanzi mwana wefriend yake kwava kuchizoshayika. Zvakangooma hazvo vedu. Ndo nyaya imwe iyo yandaposta kuchannel yeAfrican Confessions. Kana muine macomments enyu amunenge muinawo munokwanisa kuya nawo kuinbox kwangu. Pane imwe text zvekare yandakatumidzirwa. Hanzi uyo weweave uyo tiza neupenyu hwako ndo shoko chete randiinaro. Ndatenda muchiri kuirangarira here nyaya yeweave. Ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regai nditsvake zvekare mamwe macomments awo andakatumidzirwa. Then pane imwe secret iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngati vabatsireiwo mushure mekunge ndaverenga message yavo. Hanzi mukomana chimakadii henyu, ndinokumbirawo mundiposterewo nyaya yangu. Makaviga chitupa changu kukanda mubhini chaiko. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri mudzimai ane makore 24 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndiri form 4. Ndinoda kureurura kuti ndakaitawo bonde nemwana wavatete vangu. It is a long story kuti ndikuudzei kuti zvakafamba sei, asi kutaura chokwadi ndiri kurwadziwa kuzvishora nekuzvinyarira kukura kwazvo ende ndinonzwa kuremerwa. Now secret iyi patova nemakore zvakaitika I think 7 to 8 years now, but zviri kuramba zvichindidya mumwoyo mangu. Ndinoshaya wekuudza nyaya iyi, asi nhasi ndangotiwo ndiuye kuzoreurura kwamuri mukoma, pamwe ndinganzwa kurerukirwa mumwoyo mangu. Kuudza murume wangu ndinotya kuzoparadza imba yangu. Nawo dambudziko riripo nderekuti mbereko yaramba mumba mangu mukoma. Ndakaita nhumbuka 1 ikabva. Kubva ipapo zvava kuramba mukoma. Ndafamba ndaneta ini kumadoctors ndaenda, asi hapana chiri kuchinja. Handizivi kuti ipunishment here kubva kuna Mwari nekuda kwezvandakaita nemwana wavatete vangu mukoma. Handichazivi zvekuita ini. Mwari vakandipa a very loving husband anozama hake kumira neni, asi zviri kuramba mukoma. Ndiri kutotsvakawo help kubva kwamuri nemhuri yose yeZimbabwe. Kana paine vanozvigonawo zvembereko izvi, handisi kusarudza hangu chero muprofita chero kuchivanhu zvose bo. Mukoma, ndiri kurwadziwa ini. Hakuna chinhu chinorwadza sekushaya mwana pasi pano. Please ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi ndakarara nemwana wavatete vangu. Let us try to assist her in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Munoti kudii nayo nyaya iyi, kuti ipunishment here vanzvadzi vedu ava yavari kupiwa naMwari? Ipunishment here hongu kana kuti kwete? Kana kuri kunziwo mukatumidzira mamessages enyu mukaona kuti ndinenge ndatora nguva kuresponda mamessages enyu, ndinokumbira kuti munge muchizoti hai zvekare, because machats acho anokwanisa kunge ava kuzasi zvekuti ndinenge ndava kusakwanisa kuona machats enyu. Saka ndee ndichitokumbirawo kuti you come back again, mobva mati hai ndikasike ndakwanisa kuona your chat again. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.